izvo zvitati nevarungu vakabva kuSwitzerland. Varungu vanga vane mwana wavo aipenga. Achipenga vakazongova nokutenda online izvo zvaonawo minana ndokubva vatconnecta vakati mwana wedu uyu anopenga ari kunetsekana nenjeri but yanga ari maspiritual ndobva tamunamatira ari ikoko kuSwitzerland ndobva apora. Zvakazovapa kuti vatoita kuuya muno muAfrica. First time yavo kusvika muno muAfrica vachisvika muno muZimbabwe. Vachiuya vakazoenda kunoita booking kuna naKariba uko. Tikanamata navo tikavagamuchidza Jesu Kristu tikavajorodha vakatopindawo varungu chaivo veganda rewaita. Saka isusu tinobata marudzi wose, hatina munhu watinoketa pachechi ende vanhu vari kuuya vakasiyana siyana, vanhu vachitopupura. Right. Makadi muri Zimbabwe serangu ndetwa DJ Sparks nemakorokota egoredzva muri Zimbabwe. Tati gore chitanga so timbotange nekumbotaura nema men of God timboyatsonzwisise kuti Mwari vari kutirongera chii mugore 2026. Samuzora nhasi I'm very happy because ndina founder we Messengers of God Ministries wanoitwa iwo Mr. Matthew Advance Kawara. Wandinawo panapo ndatibokurukure navo timboonesane kuti wakatanga sei ministry uyezve zvii zviri kuitwa naMwari muministry uyezve vana matambudziko vawane kubatsirwa because zvinobatsirei kuti ngove nemakomedi, zvinobatsirei kuti ngove nedzimwe nyaya asi tichishaya kuziya kuti tinotizira kopi panguva yekutambudzika, panguva yekurwara nepanguva yatosangana zvatosangana nazvo. Samuzwa nhasi ndina mukuru vanoitwa iwo Method wafamba all the way from Karoi kuti wauye kuzotoona tikitagara nawo panapa. Saka it's an edition yekutofana kuitora very serious. Kwandiri naitora very serious though nasati sim studio because of zvimwe zvinhu zvatisingakwanise kuchinjawo zvakaita semagetsi nezvimwe, but we are okay. Panapa chakakosha imessage kuti iende kuvanhu. Mukuru munofara imi? Tinofara. Makadizvei? Aiwa bo mukuru amuti muri sei? Aiwa tinofara kuva nemi DJ Sparks. Kufara kusangana nemi panapa tichimbokurukura nyaya dzezvitendero. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa tinofara, tinokwasisa kunyange muri yeZimbabwe. Mukuru muri Zimbabwe ngade kuziya kuti anombonzi Matthew ndiani uye zvakakurira kupi? Okay. Munhu anonzi Matthew Kawara munhu akakurira kunzvimbo yeMashonaland West. Okay. Saka Mashonaland West ndoko takakurira mufamily nevanhu 12. Ndo mandakaberekwa ini ndiri panumber 9. Muri panumber 9. Saka mufamily yedu isusu taitenda zvechivanhu zvemasvikiro ndo zvinhu zvatainyanyo-bhilivha mazviri panguva yacho ende taiona zvichitibatsira panguva yacho taikura. Asi inini ndakazongotangawo kunzwa calling mukati memwoyo wangu because ndairota dziri hope dzainditi ini ndinofanira kunge ndichinamata. Zvinhu zvakatanga kuitika mine makore mangani zvinizvi? Zvinhu zvakatanga kuitika I think ndine 17 years ndo pakatanga kuitika calling iyoyo because ndakurota zvakunyanya kudzokorodza kuti unorota uri pasangano pachechi but at the end ndaizosiriwa ndini ndakuita deliverance kuparidza shoko nezvakasiyana siyana ipapo ndichitova nemapowers. Saka dzadzokorodza opedza dzodzo dzamara ndazofunga kuzotendoka kune imwe chechi yaiva iri apostolic ikoko yainzi Zimbabwe. Alright. Ndo matangira ndo mapindira amakaita. But munoprofita here, munoona mavision here, munoona madreams, munoita zvekurota here, munoita sei mimi zvamunoyatso specialize nezvazvo because I know kuti some are called to be pastors, some are called to be prophets, some are called to vanogona kuona zvinhu zvakasiyana. Okay, inini tongoti ndinorota, ndinoprofita chaikoko kutaura uchitauriswa nemweya mutsvene ndozoita kuona mavision futi tinoshanda nemavision nezviratidzo. Saka tongoti profeti zhinji yacho yose inoitika apa ndiri iripo. Okay. Muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa. Saka chii chakazoita kuti mufunge kuzotanga church? Okay. Chakazoitika kuti titange chechi ndechekuti rimwe zuva tiri mune rimwe mountain kunzvimbo yekaSimure. Taiva takasiyana machechi akasiyana but tiri mayouth tichinamata tiri mumountain takafasta
ndo pandakaona gore richiburuka kubva kudenga, but sort of ranga siri gore but imwe yamutsvene, asisi pakuona kwangu kwandaitwa ndakatoona nemaziso kwete zvezvekuona vision yekuita chikuratidzwa. Gore richiuya direct rakatarisana neni ndobva ranosvika richindivhara, saka ndabva ndapfugama ndichitarisa pasi ndichitocha kuti chii chakuitika. Zvototi vanhu vanandinavo vakatanga kuona firimu vakati chii chiri kuitika, vakacha vakashamisika vati pamwe munhu akupenga. Saka ipapo ndo pandakatanga kutaura nematangisi, ndobva ndazoona pagore ipapo pamba nemunhu like angel achindiudza kuti iwewe ndakutuma kuti unoparidzira vhangeri nyika yose. Saka ndo pandakapuwa mavhesis akafanana naMarko 16 verse 15 inoti endai naizvozvo munoparidzira zvisikwa zvose ivhangeri, vanenge vatenda vakabhabhatidzwa vachaponeswa, nanaMarko 24. Saka zvinhu izvo zvakatanga kuitika ndiri mugome momo, ndikaburuka mugome momo ndichienda kuno mumwe mukoma wangu ainge akatsanya achinamatawo but anga asina anoaudza, but ndakanzwa ndichienda kunomuudza kuti minamato yako yanzvikwa. Saka ipapo ndo pandakatanga kuenda ndichiparidza mumasecondary schools mundanakasimhure mupi nemupi ndichiita madheo avanhu vakatanga kutendeuka vakawanda, minana ikatanga kuoneka, ndo pandakatanga ipapo. Alright, but tichitasa zvinhu zvakaitika musi wamakadaidzwa muchiti makaona gore, pane mumwe munhu aiona gore kati ndimega makangoonawo gore maziso enyu? Ipapo ndini ndoga ndaiona gore because taiva nemumwe mukuru anga aripo, umwe elder weSayoja vainzi Maizuze, vakabva vata brother Matthew yaiti kunamatirei. Saka ipapo vakabva vatotanga kutonamatira because ivo vakatoziva zvavo semunhu aisivawo zvemweya kuti apa simba rani raMwari raitika because ivo vaitotendawo mune zvaMwari. Saka vakakasika kuandastenda kuti maitikira ita zvinhu apa zvinhu zviri kuitika munyika yemweya. Vakanzwisisa vakati yati kunamatirei chichi. Saka ipapo inino ndakabva ndatozara nemweya mutsvene, ndofunga ndakaita almost 7 days ndakazara nemweya mutsvene ndichionwa mvura ndisingafariri kudya ndichidzokera kunonamata mugomo, zvokusvika pastage yekuti bamunini wangu wandaigara nawo munin'ina wababa vangu akati mwana akutopenga, but at the end vakazozvionawo kuti simba raMwari because pamba panga kutoya vanhu vakawanda vachiita deliverance. Ndakaita vhangeri yakachisa because takaparidza zvokutendeukutsa vanhu vakasiyana siyana, minana ikatoitika. Baba vangu wandaigara nawo bamunini wangu munin'ina wababa akatiti mwana uyu akutopenga, but ipapo ndo pakatanga kuitika minana yose takuparidza vanhu vachitendeuka vakasiyana siyana, deliverance yakuitwa, vanhu rwara vakupora. Tikatozobatsira vamwe vanhu neimwe misha, vamwe vanga varohwa nezvivanda vachinzi vafa zvokutoti vanhu vanogona kuviga munhu achiti afa asina, tikasvika tikanamatira vakamuka. Zvese izvozvo zvikaitika. Saka from that time ndo pakatanga ministry yekuti tinge tichiti messengers of God. Alright, but ministry iri kufamba anditi but haisi ngori kuKaroi chete here, pane kwairi dzimwe nzvimbo kwairi here kana kuti kati tauya kuchechi kwenyu tofanira toya kuKaroi? Kune here kuti nyange muno muHarare kuti panoungana vanhu kuchechi kwenyu? Isi yatova international because even muno muHarare macho tinotone nzvimbo dzakawanda dzatinobatira, kunana Dziva raSekwa, kunana Chitungwiza, international, South Africa, Botswana, kunana UK, tine vanhu vamwe vatotonamata nawo nevamwe vatakatobatsirawo vakawanda. Izvo zvita tine varungu vakabva kuSwitzerland, varungu vanga vane mwana wavo aipenga, achipenga vakazongova nokutenda online, izvo zvaonawo minana ndokubva vatikonekta vakati mwana wedu uyu anopenga ari kunetsekana nenjeri, but yanga ari maspiritual, ndobva tamunamatira ari ikoko kuSwitzerland ndobva apora. Zvakazovapa kuti vatoita kuuya muno muAfrica, first time yavo kusvika muno muAfrica, vachisvika muno muZimbabwe vachiuya vakazoenda kunoita booking kunana Kariba uko, tikanamata navo tikavagamuchidza Jesu Kristu tikavajorodha vakatopindawo varungu chaivo chaivo veganda rewaita. Saka isusu tinobata marudzi wose, hatina munhu watinoketa pachechi, ende vanhu vari kuuya vakasiyana siyana, vanhu vachitopupura. Izvo zvitiro vanhu vamwe vanofona kungofonera chitoti aiwa zvakaita. Saka ndo zvinhu zviri kuitika, Mwari vachiri kuratidza simba ravo. Timbodzokerere kumashure mbichana pane zvinhu zvamunokwanisa kubatsira vanhu vachikwanisa kuwana samboko. Ndezvipi chaizvo zvinhu zvamunokwanisa kubatsira vanhu zvamunogona kurapa nezvamusingagoni kana pachinge paine zvamusingagoni? Isusu tinoshandisa zita raJesu, kazhinji zita raJesu mushonga mukuru nokuti ndiye muridzi akasikazvo. Saka isusu toti hapana chatisingakwanise kurapa because tinoshandisa zita iri nesimba. Kana munhu akafa rinomutsa. Saka kenza, zvirwere zvese zvakafanana kenza zvinonetsa vanhu nezvimwe zvakasiyana siyana,
Zvose tinorapa. Alright. Saka munorapa nenzira ipi kuti munopa matombo here, munongonamata zvotopfura here, mune midzi yamunosanganisawo here, munozvifambisa sei? Isu hatishandise midzi kana matombo, asi isusu tinoshandisa simba chairo raJesu Kristu. But zvazvinoita manje ndozvokuti pane anointing oil aishandiswa naJesu, mamwe acho tinogona kungokunyengetererawo mafuta iwayo, kwanisa kungozorawo pora zvichienderana. Mumwewo munhu anogona kunge ari parefu kwatisingakwanisi kusvika, tinogona kumunyengeterera kana hembe dzake chaidzo toenda unopfeka achibva apora. Vamwe tinogona kunyengeterera kana masokisi zvaita vana Pauro. Vamwe tinomunyengeterera mvura, ende munomupa mvura because anenge asingakwanisi kusvika patiri, achinorwa mvura iyoyo inenge yanoindwa naJesu Kristu yaane simba, asi iyo mvura inenge isina simba. Saka simba rinenge raiswa mvura imomo raJesu ndo rinoporesa munhu. Okay. I think apa ndapabata. Saka vanoda kuzokubata ivo vanokubatai sei? Pane nhamba here dzekuchechi kana nhamba dzatokwanisa kuwanawo dzekuti anenge ane dambudziko rakaida kuzombokubata ivo, aida kumbouya kuchechi, anokubatai sei? Ya, vanoda kutibata vanogona kutibata panhamba dzinoti 0775 835 340. 340. Ona kudzokorodza futi zvekare. 0775 835 340. 340. Aiwa, ameno mune Zimbabwe mukana madzibata namba idzi, I think chadzinyora futi pascreen kuita kuti zvikuitirei nyore pakudzitora para machinge mada kucommunicata nawo. Saka waiti ndapiwo mashoko mamwe amungade kudzowo muri Zimbabwe, zvamungade kutaurawo kana kunoona nokufollowa kana kunoona nematambudziko wamuda kuti muzokwanise kuti mubatsirane nawo? Ya, kune vanhu vane matambudziko tiri kuda kuvaudza tichiti hakuna simba rinodarika raJesu panyika panapa. Wapererwa nekuzvipatara zvaramba kupi nekupi zvakunetsa, aripo bedzi anogona Jesu Kristu. Uyai kuna Jesu, ndiye anokwanisa. Ende Mwari vakatituma kuti tiite basa iri. Ndakazvipira kushanda nevanhu vose vane matambudziko akasiyana siyana tichibatsirana navo. Saka pasocial media munowanikawo here zvekuti vanhu vanoda kuonawo pasocial media kana mamwe mavideos kana zvimwe zvinhu munowanikira pasocial media? Muchishandisa zita rekuti chii? So far ya kumafacebook tinokwanisa kubatika zvedu tiri ikoko, but kazhinji kacho tanga tisati tagadzira page redu ratoti iri ndere Messengers of God, but vanogona kungondibatawo kusocial media nezita iroro randataura kuti Matthew Kawara. Ndora ndinowanikwa naro kuFacebook nekuma WhatsApp panhamba dzandataura idzi ndokwanotibata. Alright, aiwa, thank you man of God. Ameno mune zvimwe zvamungade kuredzeredzawo here kana kubvisa? Aiwa, tinotenda tava nenguva yakanaka, hatina zvatinoda kuedza. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuona tiri panapa tikakurukura namukoma Matthew Kawara vatiri kukurukura nawo, vanova ivo founder weMessengers of God Church Ministry inowanika munyika yeZimbabwe munomu. The church is now international, kuti nyangwe kuUK makaitsvaga inowanika, hanzi kuna Botswana, South Africa iriko, vanhu ngavabatsirwa ngavasunungurwe. Saka tingoripo pakungokupai zvinenge zvichiitika kuti mugare muchiziva zvinenge zvichiitika, mugare muri up to date, muzive kutizira kana muchinge maita matambudziko. You never know. Chembere kwa chiwi yakabika matombo ikamwa moto, you never know kunoperera dambudziko rako. Saka we are free kuconducta mukuru Matthew, then motaura nawo munhu kuti mungabatsirikana sei. With that, we are out. Don't forget to subscribe, like and share. 4.